Next. Pane vanhu here pazvapo anotera ngapinde. Tine vanhu vakawanda zvisingaiti pachipatara panapa. Mokurumidza. Kupta kufamba kuchanga mneno nomakumbo nemi. Ini amuchazi munhu akarugwa nezvitukwana. Musati kukanyira nhingi, musati kukanyira chee. Government haina mari kumachee ondo egaya tine munhu muzvipatara. Pekati. Zita rinyi rakarugwa pakadhi bhangu ndio zita rinyi. Mupedi. Amusiri mwatakamborapa here veminhingi vemudumbu wezhizhemi. Ndini. Mauya futi neimwe mhosva panapa. Makapare rwendo runu. Musoro tiudzei matare amakapara futi. Yamakapara murandei. Last time amakapara mhosva yekurwisa. Yamapara rwendo runu ndei. Ninginikirai yekirai. Nhasi ngai ichi vhu. Vhumukai mukai. Regedza iri kutoda kunyatsoona nhingi. Tipinda kuna mazise nyai. Musoro ndourwadza. Ndanoita nevanhu vemusoro especially month and soka. Vanhu vemusoro tanzwa nemi. Istresi. Vanhu vemusoro. Yaidwe. Kubva musi wa 25 kusvika musi wa 31. Ndanoita nekurapa vanhu vemusoro pano. Handichangurapi zvokumhanya. Ndada kutesta maresults enyu musoro kuti how far. Zvakamira sei. Ningi. Munoshanda here? Ndinoshanda. Muchiora mari? 500 bond. Mabond? Ndati kuda pamunoora mari sei. Ningi? Manje pano pachipatara pano bhadhara. Ndipei uyu. Mune mukadzi here? Ndinavo ndine parika. Mune parika? Muchiora 500 bond? Nyam. Nema girlfriend 2. Nema girlfriend 2? Imwe iri kugoko imwe iri kumasvingo. Taurisai magirlfriend enyu mamwe ari kupi? Goko nemasvingo. Regedzai kumeso kwenyu ndozvo rishai dzakabakwa izvi. Muchadero makarwa nezvitukwani. Takutumirai kwana madzibaba kana kukunga vana mari dzavo dzenyu. Ningi? Imwe iri kupi? Mati imwe iri kugoko? Goko nemasvingo. Imwe iri kumasvingo. Pamusha mune barika. Muchihora 500 bond. Handi ndosala renyu. Mari dzavo dzenyu ari pachena ndisati ndaenda kutora temperature. Mukaona temperature yenyu ikaita normal. Mukaona temperature yenyu ikaita normal. Make sure. Mushinge semunhurume. Sezvo vanhu ngazvizwa vanochema nemusoro wese. Munhu wemunhurume munocheme. Nai. Yanyu normal. Normal. Imande ndino ndazviziva kuti misoro yawanda this time ka inormal. Kuda kunyepera kunge makabakwa necovid musina covid. Nai. Munzwa musoro munhu kuti manyira kuchipatara. Munyazova kuti mhosva dzenza mune mapara murauko. Barika. Barika. Vakadzi vane vana ka? Mune 4, mune 2. 4 plus 3, 7. Vanoda kusapotwa ne 500 bond. Pano pachipatara panapa tino. Munoziva here kuti oh, my girlfriend ani vana futi. Vana wosa vanoda kusapotwa ne 500 bond. Imande ndino mubva matadza kunzwa musoro. Mubva matadza kugara. Zvokugarisa kaizvo. Isupport kai. Support sickness. Musoro ndipe mabirizi manesi mazipe. Manje munoziva here kuti 500 bond yamunowana nemukoti kunyora kadhi kwandaita panapa 500 bond yamunohora ishoma. Kuti muibhadhare panapa. Pane mari yemushonga? Pane mari yekunyorwa kadhi panapa. Pane mari yekugara pachiya kwamakaita ipapa. Dzinobhadhare dzinotengwa fuchee dzikadza damuka dzida kugadziswa. Pane mari yemubhedha? Pane mari yedrip? Ndofanira kubaya jekiseni. 500 bond ishoma. Handiti. Amurewe simu. Kuti mubva matibarika. Plus gokwe. Gokwe girlfriend. Plus masvingo girlfriend. Mwa. Mupengemi. Anja maiwana. Barika gokwe plus masvingo. Iko zejeki yamuri kunzwai. Mazvinzwa. Musoro webarika. Wadiji. Musoro. Ndati barika. Plus gokwe girlfriend plus masvingo girlfriend. Handiti. Ikozi headache, ikozi musoro ndo anza, musoro wa muruku wa uyu, inhingi,
na uye support manye, mune overload msoro mune overload mkazi mkuru nda support mkazi mdiku nda support ningi girlfriend yo gogwe iko maicha geko gogwe na emi na emi duwe ndinu inge njifu hampa nemo baza mashingo kuru nda support saka zuti tapana patina mshonga andirape mani atina mshonga vanwe msoro mantende andisi kuchombura papano zoku ntuda kutokudze zvokuita zviri zvokuto nokuti ndikadai zviku ndikadai ndikupe mbeda pana pane macharges ari pano munofira muchipatara nemusoro wenyu because ndikakudzai maprice yepana pa already mari yenyu nezvandatiita pakapa ishoma munogona kufa kufa munotovirirwa mati wa mochari chemchem mochari nokuti zvinokakudzai price inodikwa kunyora kwandaita kadhi munofaini saka motoenda zvenyu kumba kune geriari yarinofukirwa riari munozvira rinondibwira musara musara Mondo boyisa mechi ibgero musara musara jena ria rinowanikwa mumapaniria makambofudza mumbere eh eh ibgero ria yamukandori isa moto munoisa moto wakawanda maisa ibgeria ndikutongokubatsira iyo zvangu idea yangu nokuti ndomarererwa ndakaita chero ndiri nesi ndakuzva mushonga asi ndinozivawo zvinobatsira musoro ya musoro iyi yenhingi yesupport ye stress saizvozvi moenda mondofukira mvura yenyu dombore nyu moto kana ratsva zviyara tsukira tchuchuchuchu mobva motora jira nyura munofukaria mudira mvura ipapo chero notondora kana kuti nopisa roti ende mondotsvaka dombero kana musingari zvidomboro musarasara munobvunza kune variko next ende hatina mushonga ID yenyu ende hatina mushonga kuda kurapwa mushonga inhingi mushonga yemande nje stress ye support ende next vari panze ngavapinde musaka kana kufukira ibwero musara musara Udaku ya kupanu zotiu za zwe gokwene ningine mashungo panu.